kufeo studio yedu daily bread maboya mani ane high grade vaudze vaite state nekuti tiri ayedi kanzvanga mayango sati vandivona uchashe kuti sei kondichizvigona inde ganda rangu rechirungu asi ndiri mushona ive ndatika ndizichakukona kumberi ndakena enda kumbari munobvunza kina nekuudza kuti pese pakati pamukana ndinovasiya vari pakona nekuti nini vandivuna mutambo wamageteuti andigadza umambo afemu nditori rambo nekuti vanodzipa ndinodhonza tambo ini ndiri difficult ndinovava inini kupfuura sauti nemukadzi vangu bounty takudawo akaunti ine feti amaunti ndiri difficult ende ndovava kupfuura sauti nemukadzi vangu bounty takudawo akaunti ine feti amaunti andona nindakachena ndokuva sebhora nchirova iri pena ine foto nziva inini ndakena ndokuziya uri pakona vadona vanemenge sikakana inini topanika mangoma manibona nchikanika manibokondika vamwechonga vabata mshonga vachasha mesika indaktotonga ende ndikatanga ameno mutanga ndinotonga ndirizibhuru mano mkuru pari pavhiyo makandona ndechiyemba vandona ndine simba ende ukauya ukokumba tokukanda mkanda nekuti nini ndiri difficult inovava kutopfuura sauti nemukadzi wangu bounty takudawo akaunti ine feti amaunti ndiri difficult inovava kutopfuura sauti nemukadzi wangu bounty takudawo akaunti ine feti amaunti vari kunzwa saundi vazivona kuti havana kana raundi ndikutsamwa kupfuura greyhound vazivona kuti hapana rewaindi hapana repaundi pavaimboimba ndichiteerera nhasi ndakuimba vakuda kundidheerera ndinozorespekta wengi haufi wamunhu achitaura jangi inzwainini mukoma zvakaoma ende futi ndikakudhoma ndokusiya pakadhoma ende ukandiona ucharamba kundiniko senge zvigona zvakona andete uchati ndinoita ndandikati conquering mumwe ari padhuze achangoti angering ndikati awite unoita chansa zakonzi vataindo iye achatisiyayi asi zvamwari ndezvemari inzwainini hazvisi zvendari uchauna andite wari nekuti ndinoziva nchaita mari ndine shamwari ene ndinoda rudo handidi godo.